Nezera rangu tika wano itaze kumemena. Kwa wano gochike iku. Wano raigwa nani. Chemperi zao za zawa o mandara za akuda o kutoga angwa. Rekubere kwa kumasingo. Naitwa Msiwa Thomas Juniors. Ama zangu za kapara rila matima na ezikiragi. Mnoga mchiro wa imi mno disiswa. Nitendere iyo. Uye mundi pewa njewe zeni. Nekuti ndinoda kubvunza. Kuti mere mere ndeye iko. Mugapu renyama. Majaya mamwe ane manga. Majaya mamwe ane mbari. Majaya mamwe ane mbadzu. Vose vaungana nasiri no papona here. Varikomba zvino kunge makora pachuru chenzou yakafane chakapedza nzou. Yapakurwa ino hofu ndiro yamachikadei. Chitarira uone. Udobi dobi unyanzi no uteshe waishe samasimba wose pakusanganisa nango. Asi nditendere ikai imi ndibvunze kuti mere mere ndeye iko mugapu renyama. Umwe unoti chiteka mutonde changu. Umwe unoti bodoka manzwa nemashunirira ndezvangu. Umwe usina mazino unoti bodo chiropa ndechangu. Na iye tepi mukora nebhande unodawe ine manda kuda unga putunuka. Asi nditerereka naiwe. Mere mere ndeye iko mugapu renyama. Right. Ndakupai 3 pazara. Alright. Alright. Alright.